Kusangana zvekare kwatiri kuita mhuri yeZimbabwe pano pachannel patinowetaka kubatirai maupdates enyaya dzakasiyana-siyana dzinenge dzichiitika mukati menyika yeZimbabwe. Mhuri yeZimbabwe tiri kugamuchira nyaya yekuti President Emmerson Dambudzo Mnangagwa vari kutya kuti vange vachisaina chirongwa cheCAB 3 sezvo tiri kunzwa kuti pane nyaya dziri kubuda kubva munyika dzekunze muSouthern Region. Zvekarewo nemumauto eZimbabwe ari kupokana nechirongwa ichochi maArmy Generals akawanda. Tiri kunzwa kuti pane 45,000 signatures dziri kupikisa chirongwa cheCAB 3 zvinova zvinhu zvaita kuti Mnangagwa ange achidhileya kusaina CAB 3 nekuti akangorisaina chete ari kubva asangana nekusungwa nemitemo yemunyika yeZimbabwe zvekarewo nemuSouthern Region. Saka ndo nyaya ndo chikonzero chaita kuti CAB 3 kubva zvayakanzi yapasa kuSenate haisi kusainwa sei nemutungamiriri wenyika kuti inge ichiitwa mutemo wenyika mukati menyika yeZimbabwe. Saka ndo mhaka nechikonzero tiri kuona izvozvo zviri kuitika. Naizvozvo tine bepanhau ratakakubatirai panapa ratichakuverengerai riri kutsanangura zvese in details. Even though Parliament passed the bill at the end of June, the President has not signed it yet because of legal rules, political drama and pressure from other countries. Here are the three main resources for the wait: paperwork and final checks. When Parliament makes changes to a bill at the last minute, lawyers have to carefully rewrite the document to make sure there are no mistakes. They have to print official perfect copies before handing them to the president. This administrative step always takes a few days. Big changes and public anger. This bill CAB 3 is very controversial because it changes how the country is run. It includes big updates like changing the president's term from 5 years to 7 years, stopping the public from voting for the president directly, letting parliament choose the leader instead, getting rid of the Zimbabwe Gender Commission. Because many citizens and rights groups are angry and calling this an unfair power grab, the government is likely waiting for the public anger to cool down before signing it. Warnings from the other countries, critics and international groups are arguing that the government cannot make such massive changes without holding a public vote, a referendum. If the president signs it quickly, it could lead to major lawsuits in court and damage Zimbabwe's relationship with neighboring countries and international partners. What happens next? By law, once the final papers is officially handed to the president, he has 21 days to decide. He will either sign it into law or send it back to parliament if he thinks there is a legal problem. Because his political party worked so hard to pass the bill, he will almost certainly sign it. He is just waiting for the right moment. Ndo nyaya iri kuitika mhuri yeZimbabwe kuti chirongwa cheCAB 3 chakasangana nemaenemies akawanda, kureva kuti vanochipikisa vazhinji mukati menyika yeZimbabwe zvekarewo nemunyika dziri kunze kweZimbabwe vavakidzani mukati meSouthern Region. Saka nekuda kwaizvozvo President Emmerson Dambudzo Mnangagwa vari kuzeza kuti vange vachisaina chirongwa ichi nekuti kungozviita badzi vanobva vasangana nemitemo, vanobva vasangana nekusungwa. Saka ndo chikonzero nemhaka zviri kuitika mukati menyika yeZimbabwe kuti mutungamiriri wenyika ange achitya kusaina chirongwa ichi, nekuti isu tiri kuona maretired army generals ari kutungamirirwa namuchena, zvekarewo nechikwata chemaWar Veterans chiri kutungamirirwa naComrade Knox Chivero chiri kuuya chichipa mawarnings zuva nezuva kuti chirongwa cheCAB 3 chinofanira kunge chichienda kureferendum
kana kutosiiwa zvachose sezvo chisiri pamutemo wenyika chiri kuparadza mitemo yenyika yakawanda wanda mukati menyika yeZimbabwe. Ukuwo nekurutivi Vice President Constantino Chiwenga vanenge vachiuya vachipa nyaya dzemubhaibheri asi dzinenge dziine udzamu hwekunge dzichitaura kuopozwa kwechirongwa cheKIBU 3. Tine recent parable yavo iri kutaura nezveLazarus. Mharidzo iyoyo iri kutaura zvakasimba pamusoro pechirongwa cheKIBU 3 kuti kunyangwe chirongwa ichi chikanzi chasainwa hazvireve kuti zvinenge zvatopera, asi mushure mekusainwa kwechirongwa ichocho panogona kuita mazuva mununuri wacho achizouya achizomutsa chirongwa ichi zvinenge zvisingatarisirwe neveruzhinji ndo zvichaitika panguva iyoyo. Saka naizvozvo tiri kuona kuti fiye kuna President Emmerson Dambudzo Mnangagwa iri kuwedzera, asi kunyangwe zvazvo vari kumanikidzwa nevemubato ravo vari kuda kunge vachibhenefita kubva muchirongwa ichi, iye President Emmerson Dambudzo Mnangagwa ndiye ari kuzosangana nemahwani, ndosaka ari kutya, ari kumira, ari kuzama kudhileya kuti ange achisaina chirongwa ichocho. Saka ndo mamiriro azvakaita mukati menyika yeZimbabwe. Panguva ino takateererawo mashoko akabva kuna Comrade Knox Chivero, vari kutungamirira maWar Veterans, vari kupa press conference pamusoro penyaya yeKIBU 3 vachitaura ivo vachiti vari kufamba nenzira dzemasoja. Vakatiudza ivo vakati panguva ino yatasvika zvasarira kumaoko evakuru mhomho yese kana kuti chaunga povho ngaingomire chete ione signal. Zviri kunzi izvo kana signal ichinge yauya haisi kuzomboita zvekufungidzirwa this time around, nekuti isignal inenge yakarongwa kwenguva refu ende haisi kuzovambodza. Saka ndo mashoko ari mukati meveruzhinji, mamwe emashoko ari kupa fiye zvekare kuna Mnangagwa nevese vanomutevera, asi nekuda kwekuti pavasvika pacho hapachadzokeke, vave kungozvipira havo kuti do or die, nekuti vakasiya zvekare chirongwa ichi vachasangana nemibvunzo nemitemo zvekare ichavasunga. Saka ndosaka vari kuda kubva vangogrebha pawa racho zvachose kuti pasazowane mumwe achazovatonga kana kuvasunga. Saka ndo kwaenda nyika panguva ino, nekuti Mnangagwa ari kutonyatsoona iye kuti akasiya chirongwa ichi sezvo chiri kupikiswa neveruzhinji, ari kubva asangana nekusungwa, nekuti iye zviri pachena kuti ndiye ari kupusha chirongwa ichocho, ipower grab sekutaurwa kwazviri kuita, nekuti dai anga asiri iye ari kupusha chirongwa ichi, asiri kuda kugrebha power, kungadai akaramba chirongwa ichi kana kuchiendesa kureferendamu, sezvo chirongwa chaipushwa nepati yake nevari mupati imomo. Saka iye ndiye ari kugrebha power, saka achasangana nemurango wakaoma sekutaura kunoita Vice President kuti wese munhu achada kuparadza Zimbabwe achange achisangana nemutongo wakaomarara. Naizvozvo mhuri yeZimbabwe ndiyo nyaya yanga takuunzirai mangwanani ano kuti tikuzivisei badzi kuti ndo pave nenyaya panguva ino yatiri takatarisana nechirongwa cheKIBU 3. Naizvozvo tinokutendai zvikuru nekuona kwamunoita mavhidhiyozi edu. Anawa ndiwo magumo echirongwa chedu. Ndinoti thank you for watching.